Milan Records. Minister Shepherd, Milan Records, God servant. Aspire mouché, aspire mouché, aspire mouché, aspire mouché. Yo, aspire mouché, aspire. Aspire mushi, aspire ndakadzwa pachigaro cheushe, aspire vamwe vachatododa makushe. Aspire mushi, aspire, aspire mushi, aspire ndakadzwa pachigaro cheushe, aspire. What I'm saying? Wine body signs kare izo tisasita trainer vachitita yawanoda wena zvino gore rinotaka zadzwa nerekudenga bhenga tumwe tuvarwe tichazvihenga vachamerurana fumurana ore vachamerurana yo vachazvamburana vachakuduburana vachatumirana mhene pamwe nemabanangana vaimbengwa kabatana asi vachaparadzana ndinezodzora jehoshafati vachapandukirana dzemudanga mao dzese dzichatotungana vachazvidemba zvavaita vachisimbisana so aspire mushe aspire aspire mushe aspire ndakadzwa pachigaro cheushe aspire vamwe vachatododa makushe aspire mushe aspire aspire mushe aspire ndakadzwa pachigaro cheushe aspire. Yo, what I'm saying? Nakutoita ngoendesa ngavauye vesa ndivoma zesa ndine motokura wezesa kana fungwa ndiri kunyeba uyambondedza ngecyclone ndinokugeza ndichicheka nemativi esese reza bvunza kana mawindi pazengeza mamwe marasta akarowa kweza ndisi babara reoro chapreza tasvika panzvimbo notanga pressure ndisi babara reoro chapreza tasvika panzvimbo inotanga pressure. Azvipere mushe, azvipere mushe ndakadzwa pachigaro cheushe vamwe vachatododa makushe so azvipere mushe azvipere azvipere mushe azvipere ndakadzwa pachigaro cheushe azvipere vamwe vachatododa makushe atina ukasha. Yo, Minister Shepherd, Milan Records, God servant. Big up to all the Glenfield massive crew them we are sing. We burn them ashes to ashes, that's what we are saying. We not leave them alive. Cause we hotter than fire this year. This year we not going back, we are saying. Big up, Milan Records. Better than the rest today, what can I say? Respect this rhythm, that's what we are saying. Big up, me love you Rastas in a Zimbabwe. We are coming, we not go back, we not flap. We are gonna show them we are the real Rasta man in the world. What them say? Wishes. We are gonna burn them, we not leave them alive. Burn them ashes to ash there so. We believe in a Jesus Christ there so we are say. Blood clot there so. Which is fire.